Exodus 33 verse 13 kusvika pavhesi ya18. Exodus 33 verse 13 kusvika pavhesi ya18. Zvino kana ndakawana nyasha pamberi penyu, chindiratidzai nzira dzenyu kuti ndikuzivei, ndiwane nyasha pamberi penyu. Rangariraiwo kuti rudzi urwu ndivanhu venyu. Jehovha akati, "Ini ndimene ndichaenda newe, ndikupe zororo." Akati kwaari, "Kana imi mumene musingaendi neni, regai henyu kutibvisa pano. Nokuti zvichazikanwa seiko," verse 16, "nokuti zvichazikanwa seiko kuti ndakawana nyasha pamberi penyu, ini navanhu venyu? Hamuzi hakuzi kuti muende nesu tigova vakatsaurwa, ini navanhu venyu, pakati pevamwe vanhu vose vapanyika dzose here?" Ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, "Ndichaitawo chinhu ichi chawareva, nokuti wawana nyasha pamberi paJehovha. Ndinokuziva nezita rako." Iye akati, "Dondiratidzai henyu kubwinya kwenyu." Ngatinamatei. Ishe, tomutendai pamanguva ino yamatipa, anga mangwanani kuno umwe, kana masikati, kana manheru. Tinokutendai pototarisa soko renyu. Tinokumbira kuti mutipe kududzira kunobva padyaro chenyu chitsvene. Ngandidzikisirwe, imusimudzirwe. NaJesu tanamata, amen. Musoro weshoko unoti "Famba naJesu". Famba naJesu. Ndima yatabva mukuverenga indima inotaura pamusoro penhoroondo yevana vaIsraeri vachiinda kuKenani. Bhaibheri, soko raMwari, rinotizivisa kuti Mwari wakasarudza Mozisi pakati pavamwe vese, akati iye aifanirwa kuinda nevana vaIsraeri munyika yechipikirwa, nyika inoyerera uchi nemukaka, sekureva kweshoko. Asi mukufamba kwevanhu vaIsraeri vakasangana nemachallenges akawanda, zvimwe zvaisuwisa, zvimwe zvaivaputsira pasi, zvimwe zvaishamisa, zvimwe zvaivhundutsa. Kunyange pazuva ranhasi richitanga gore, tichasangana nezvinhu zvakasiyana-siyana. Zvimwe zvichatishamisa, zvimwe zvichatisuwisa, zvimwe zvichatitsamwisa, asi ndogore racho. Zvimwe zvakasanganikwa nazvo nevana vaIsraeri kuyambutswa paGungwa Dzvuku. Haleluya! Namatira kuyambutswa mukati megore rino. Tine maRed Sea akasiyana-siyana atasvika paari. Jehovha dei angatiyambutsa. Mwari akavatungamirira even mudzihondo dzakanga dzakasiyana-siyana. PaJeriko masvingo akaputsika, zvinoreva kuti Mwari akamira navo even parwendo. Potofamba parwendo rwatiri kufamba urwu mukati megore dzva, famba naJesu, usafambe wega. Mozisi akasvika panguva yekurwadziwa nebehavior yevanhu vaakanga achitungamirira. Zvakadaro zvokuti Mwari vakanga vamuti, "Ini vanhu ava, nekuda kwokuti vane mitsipa mikukutu, ndakuvaparadza. Ndochiita iwe rudzi rukuru, woenda kuKenani, hapana chinondinetsa." But Moses unonamata, anoti, "Ishe, marudzi ese agozoti kudii pamusoro pedu? Agozoti kudii pamusoro penyu kuti makaburitsa vana vaIsraeri munyika yeutapwa kuti mozovauraya mugwenga?" Hei, iva nemunamato iwoyo. Mwari, zvigorevei matiburitsa mukati megore ranga richirwadza, zvichiitika zvichiitika? Mauye here mukati megore dzva kuti ndinyadziswe? Makaifambisa kambani iyi munguva dzeCovid, ndonyadziswa here mukati megore rino ra2025? Namata munamato wechungu. The Bible says, Mwari wakati, Nekuda kwekuti wanamata, nekuda kwokuti ndaona shungu dzako pamusoro pekubatsigwa kwevamwe, naizvozvo ndichakubvumidzai kuti muende. But fambe fambe, vana vaIsraeri vakapandukazve. Kana pane vanhu vaipanduka, ndo vanhu vaipanduka. Vakapandukazve, vakatanga kunamata chimhuru. Mwari vakatsamwa. Mwari vakati kuna Mozisi, "Indoparadza, uye handichaendi nemi even kunyika iyoyo, zvoperera pano." Mozisi anoti kuna Jehovha, "Imi kana musiri kuenda, musatibvise pano. Kana imimi musiri kutitungamirira, kana imimi musina kutaridza mbiri yenyu mukati meupenyu hwangu, let me see your glory, kana musiri kuinda, musatibvise." In other words, I will not go anywhere if you are not going with me. Hallelujah. This year, don't go alone. Inda naJehovha. Kana Jehovha vasiri kuinda, usainde. Kana Jehovha vasiri kutaura mukati meupenyu hwako, kana Mwari vakaindicate kuti havapo panyaya dzako, usainde kunyaya idzodzo. Kana Jehovha asiri kukuperekedza kumusikana wako, usainde. It's dangerous. Usainde kusina Jehovha, hakuendwi. Kana Jehovha vakataridza kuti havamo mubhizinesi rako, nyange idea yacho ichishanda, yakamboshanda kune vamwe, usaite. Moses anoti, "If you are not going, I'm not going anywhere." Famba naJehovha. Kufamba naMwari is not a walk in the park. Ellen White says Enoch's walk with God was not in a trance or vision, but in all the duties of his daily life. The Bible says Enoch walked with God. Then he was no more because God took him away. Genesis 5:24. Enoch akafamba naMwari, akasazoonekwazve nokuti Mwari wakanga wamutora. Enoch akafamba naMwari zvekuti vakafamba, vakaperekedzana kumusha kwaJehovha. Enoki akaramba kudzoka. Ah, ndangotaura sekadhirama, asi Bhaibheri, soko raMwari rinoti Enoki akafamba naMwari. Mwari akati, "Hauchadzokeri. Mafambiro ataita, haleluya, mafambiro ataita tese, hazvichaiti kuti udzokere panyika wogara kuno." Munamato wangu, munhu waMwari, ndewekuti tifambe naJehovha mukati megore rino, zvekuti kana tikati fambe fambe, tikafamba mushe mushe, tibva tangoinda kudenga, tisadzoka. Enoch walked with God. In other words, kwanzi panapa haana kufamba naye mumavision, aiwa, aifamba naye muupenyu hwake, daily life, mukurarama kwake kwese. Inzwaika, he did not become a hermit, shutting himself entirely from the world. Haana kuzvibvisa pavanhu kuti ndonogara musango, ndichigara ndiri ndega, ndichinamata, ndiri mutsvene, ndabva kuvanhu vane tsvina. Akararama nemudzimai, akatoita vamwe vana vakomana nevasikana, achifamba naMwari. Zvinoreva kuti in his family life aifamba naJehovha. Au, ndiri kureva baba Metusela, baba Metu, vakafamba naJehovha zvekuti vanhu vaibvunza, "Mavaona here?" Pavakanga vachifudza mombe, dei dzaifudzwa, vaifudza vana Jehovha. Pavakanga vachienda kunosakura, kana kuenda kumusangano wedhibha, kana vainda kumeeting dzakanga dzichiitwa dzenguva iyoyo, vaiinda kumusangano naJehovha. So we can walk with God tiri muvanhu. Hatisi kuzozvibvisa mukati mavanhu kuti tifambe naMwari. Unofamba naJehovha uri kuchikoro, unofamba naJehovha uchidhiraivha motokari yemushikashika, unogona kufamba naJehovha muri padare revarume, munogona kufamba naJehovha muri pachikwata chavasikana. You can walk with God. I like what Ellen White finishes saying here. She says, "For he had a work to do for God in the world." But that is Patriarchs and Prophets, page 85. Walking with God involves being a steadfast and unwavering servant of the Lord in all aspects of life. Kufamba naMwari zvinoda kuzvidzora uye kuve munhu muranda waMwari anofamba asingaendi kurudyi kana kuruboshwe muupenyu hwako hwese. Hapana paunofanirwa kuti apa hapachadi Mwari apa. Wapedza kuita dhiri rako, ndopaunozonamata. Waakuuya uchitinyepera kuti Jehovha wakakuropafadza, asi wakambomusiya uchiita dhiri rako. Patiri kupinda mumadhiri aya, patiri kupinda mumadeals, tikati dhiri zvoite songe raazvivi, madeals ka chirungu ichi. Ipinda mudhiri naJehovha. Kwanzi panapa nemunyori, walking with God involves, like I said, being steadfast and unwavering servant. However, walking with God does not remove challenges in life, as seen in the examples of Lazarus, Mary, Martha, Job and many others. Kufamba neMwari hazvibvisi matambudziko. Unogona kufamba naMwari asi wosangana nemachallenges muupenyu. Hazvirevi kuti Mwari haapo. Mary, Martha and Lazarus dzanga dziri shamwari dzaJesu, but vakafirwa. Lazarus akafa achifamba naMwari. Lazarus akatambudzika, akarwara achifamba naMwari. Vanasisi vakafungidzira kuti Jesu, sezvo ari bhururu wavo, achakasika kuuya kuzobatsira bhururu ari kurwara. But Jesus did not come at their time, for he is always on time. The Bible says Lazarus akatovigwa akatonhuhwa, asi iri shamwari yaMwari. Saka mukufamba naMwari mune kakutambudzika kanogona kuitika. Zviri nani kutambura kana kuvigwa una Mwari pane kufara nekurarama usina Jehovha. I like the story of Job. The Bible says munyika yeUzi mamune murume akanga akakwana ainzi Job, but Job akashayikirwa nevana 10 musi umwe chete. Dai vaivigwa sesu mazuva ano, mabhokisi, regai nditi kutangira kupala mota 10 dziri kutakura zvitunha dziri kuinda paimba imwe chete, dzakarundana kudai, ari matents, vanhu vachiita body viewing. You have never seen anything like that. Even kuimba unoshayiwa simba. Job ashayikirwa nevana musi umwe chete. Bhizinesi rake rese reagriculture rakabroka same day, and he was nothing until iye arwara. Mudzimai akaita zvingangoitwa naanyone. Vazhinji vanoshora mudzimai waJob, but handinyanyi kumushora ini. Actually anga akatosimba, angadai akatosiya akainda semaitiro amunoita ivamwemi. Ndiye munhu angadai akaenda. Mudzimai waJobho akasara aripo, akabva ati, "Iwewe uri kuramba uchinamata Mwari, zvinokubatsira chii? Tuka Mwari ufe." Saka akanyasa kutaura kuti, "Ini zvandiri kunzwa pamwoyo pangu ndezvekuti siyana nekunamata, hazvishandi izvi." But the Bible is clear kuti iyeyi mudzimai waJobhu akazobereka futi vamwe vana 10, zvinoreva kuti akaramba aripo, ari pana Jobhu. Saka kufamba naMwari, munhu waMwari, hazvirevi kushayikwa kwematambudziko. But what are the prerequisites of walking with God? Ndichataura chimwe chete inoda kwenguva. Amos 3 verse 3: "Can two walk together unless they are agreed?" Vaviri vangafamba nzira imwe chete here kana vasingawirirani? Kufamba naMwari kuwirirana naJehovha. Enoki akafamba naMwari, vakasvitsana kudenga. Mozisi akafamba naMwari, akafa, akavigwa, akamutswa, akaenda kudenga. Abrahamu akafamba naMwari, akabva kunyika yevatorwa kunyika yake, akaendeswa kunyika yakanga asingazivi. Dakara asvitsana naJehovha pagomo reMoriya. Joseph akafamba naMwari. Mukomana wechidiki akanga atengeswa, akanosevenza kwakanga achishanda, akaedza kuti aidzwe panyaya dzezera rechidiki, akakunda. Joseph akapinda nemujere achifamba naMwari. David walked with God. Kunyange akasangana nemachallenges muupenyu, akambovhiringana nemusha wavanhu, akatorera munhu mudzimai, akauraya, asi akanzi ishamwari yaMwari. Why? Not because akakanganisa, but because akadzoka kuna Mwari. Job walked with God. You can also walk with God. 2025, let us walk with Jesus. O, bvumai ndifambe nemi sezvakaita Enoki. Handingambofambi ndega, dutu rikuvhuvhuta. Tenzi, bvumai ndifambe nemi. Naizvozvo toda kumboona anonzi mabenefits of walking with God. Ndezvipi zvatinowana mukufamba naMwari? Benefit number one, I want us to consider Mapisarema 1 verse 3. All right, let's rush there. Psalm 1 verse 3: Achafanana nemuti wakasimwa pahova dzemvura, unobereka michero yawo nenguva yawo, mashizha awo haasvavi, chinhu chipi nechipi chaanoita chichaendika. Amen. Iye munhu anovimba naJehovha. The Bible is very clear kuti kuvimba naJehovha kune prosperity and success, kune kubudirira mukati meupenyu. Kwete kudenga, ha, kudenga tiri kuenda tese. Kune kubudirira even pano panyika. Kana ukafamba naJehovha, Mwari wenyasha akakuhwira ngoni, unobudirira mukati mezvinhu zvauri kuita. Kana uchida kubudirira muupenyu mukati megore rino, famba naJehovha. Point number two: vanofamba naJehovha, chii chinoitika? The Bible promises health and wellness. Mukaverenga Exodus 15:26, inotaura kuti matenda ese eEgipita nchaadzinga kana ukafamba neni, kana ukasasiya nzira dzangu. Point number three, what are the benefits? Protection and safety. Mukaverenga Mapisarema 91 verse 1 and 2 and Proverbs 18 verse 10. I think let me go to Proverbs, Proverbs 18 verse 10. Zvirevo 18 verse 10: Zita raJehovha inhare yakasimba, wakarurama anovangiramo ndokuchengetwa. Haleluya! Zita raJehovha, the name of Jehovah is a strong fortress. In other words, zita raJehovha inhare yakasimba, wakarurama anovangiramo ndokuchengetwa. Kana uchida kuchengetwa, kana uchida kuchengetwa, famba naJehovha. Vese vanofamba naJehovha, munyori ari kuti they are protected, they are secure, they are safe mukati meupenyu. Mukaverenga James chapter 1 verse 5, it shows that vese vanofamba neJehovha, they will be wise. There is wisdom and guidance in those that walk with the Lord. There is a favor and influence kune avo vanofamba naJehovha. Genesis chapter 39 verse 2. Let's go there. 39 verse 2: Jehovha zvino akanga ana Josefa, akaramba achikwirira, akagara mumba matenzi wake, akagara mumba matenzi wake muEgipita. Vhesi ya3: Tenzi wake akaona kuti Jehovha anaye. Hei, Jehovha akanga ana Josefa zvekuti kwaakanga achishanda kubasa, vakaona kuti munhu uyu haasi ordinary, ana Jehovha. Why? Uye kuti Jehovha akafambisa zvakanaka zvose zvaaita namaoko ake. Haleluya! Kana uchifamba naJehovha, paunobata panooneka. Mumba maPotifa, Potifa akaona kuti mufana uyu haasi kufamba ega. Zvinhu zvaakanga zviri mukati memba zvakatanga kupfumvira. Ndiri kutaura upfumi hwemumba make hwakatanga kupfumvira. Even mukati mekurarama kwanga kwakuita Potifa, he knew kuti it is because of this young man. Kana uchifamba naJehovha, nepakambani paunoshanda, it will show. Zvichaonekwa kuti munhu uyu ari different. Kunyange uri kudepartment rekutsvaira matoireti, zvinooneka kuti tikabvisa munhu uyu pano hapagarike. Kunyange uri kutransport industry, uri hwindi, uri conductor, zvichaoneka kuti kana ndikabvisa munhu uyu pakombi iyi, haikeshe. Kana una Jehovha, haleluya, famba naJesu. Ukafamba naJehovha mukati meupenyu hwako, zvichaoneka nepaunoshanda, zvinooneka. Ehe, zvakaoneka. Josefa akaoneka kuti akanga ana Mwari. Ndeapi mamwe maadvantages ekufamba naJehovha? The last one, which is the most important, eternal life. Vese vanofamba naJehovha havagari pano. Moses akafamba naJehovha, kunyange akafa vakamumutsa, vakaenda naye kudenga. Enoki akafamba naJehovha, haana kufa, akaenda naye kudenga. Takavaona varume ava vachiuya pagomo rebwinyiso, the Mount of Transfiguration, apo vana Peter, vana John naJames vakanga vaperekedza Jesu mukati megomo. The Bible is very clear kuti Peter anoti, "Dai tingaita matende pano." Matende aniko? Ngatitei matende matatu: tende renyu Jesu, netende raMozisi, netende raEnoki. It is very clear kuti varume ava vari kudenga. Vanofamba naJehovha havagari pano nekusingaperi. Kunyange vakafa, Mwari uchavamutsa achiinda navo kudenga. Saka kufamba naJehovha kunotibvisa panyika yakaipa, kuchatibvisa mumatambudziko, kuchatibvisa panyika yekufa. Kana usi waneta nezvepano, famba naJehovha. Vanofamba naJehovha vachaguma vatsika ndarama. Vanofamba naJehovha vachaguma vanogara naye kudenga. Vanofamba naJehovha vachafamba pano, vogozofamba kudenga. Usangofambe pano chete, famba pano, wofamba kudenga. Vanofamba naJehovha vachave naye nekusingaperi. What a powerful testimony of the men and women who walked with God. But what are the dangers of not walking with God or walking alone? Ndabva ndarangarira chitimu chebhora chinonzi "You Never Walk Alone". Vari kufara kamazuva ano, chiri kuwina. Vanofamba naJehovha, kana ukafamba naJehovha, you never walk alone, nokuti Jehovha akusiye. What are the dangers of walking alone? Danger number one, mukatarisa Genesis chapter 3, tinonzwa varume amini, murume Adamu nemudzimai wake Eve vakafamba vega. Pavakafamba vega, chii chakaitika? Vakaona vakabviswa nhumbi. Vanofamba vega muchashama. Vese vanenge vachifanya vasingadi kupfeka vanoshama. Chekai, havana Mwari. Kana uchifamba naJehovha, uchapfeka. Teresa, nguva apo Adhamu naEvha pavakasiya Mwari, Dhiabhorosi akavabvisa nhumbi. Mwari paakauya, akavapfekedza. Teresa, vakambopfeka mashizha, see through. Vakapfeka mashizha, vakangonamatidza. Kachiti kupfeka tiri kungotaura, hakusi kupfeka, vakanamatidza mashizha. Saka muchiona today vanhu vachipfeka hembe, havasi kupfeka, vari kunama, vari kungozvinama. Vanhu vanofamba vega vanoonekwa nemapfekero. Vanofamba vasina Mwari vanenge vakashama pavanhu. Chinongondinakidza pana Adhamu, akati, "Handidi kuonekwa naMwari ndakadai," ndokubva anovanda nemukadzi wake. Inzwa, vanhu vaMwari, hapana mumwe munhu akanga ari panyika kuti Adhamu anyare. Inzwai, hamino kana muchinzwa nyaya ndikutaura pana kuti Adhamu anyare. Akanga asingadi umwe munhu, a human being, but aingoda Mwari. Iye akatovanda nemukadzi wake vari two, kuda kuti anga asinganyari mukadzi wake, but ainyara Mwari. Vese vanofamba vakashama vanofanirwa kunyara Mwari. Kufamba wakashama kusanyara Mwari. Adhamu aisanyara vanhu vekuchechi, kwakusina vanhu munyika, ainyara Jehovha. Vese vanosiya Jehovha vachapfekenugwa. Nyika ino inokubvisa nhumbi, nyika ino inokubvisa chimiro. Ukafamba wega, uchavanda seri kwechuru. The Bible says Mwari akavabvisa zvimashizha, ndobva avapfekedza coats, zvikumba zvinovhara. Saka vese vanofamba naJehovha vachapfeka zvinovhara muviri. Cheka kuti unani. Kana uchida kungoona kuti unani, tarisa hembe yako. Kana hembe yako ichiburitsa nyama mukati, hauna Mwari. Ana Mwari anopfeka. Number 2, kusafamba naJehovha kune njodzi. Cain akauraya munin'ina wake nokuti akadhisaidha kufamba ega. What are we saying? Cain akaramba kuteerera. Mwari akati urayai mhuka, iye akauya nemakabheji. Pane kuti auraye mhuka, akazoguma auraya munhu. Kana ukasafamba naJehovha, uchauraya munhu. Enda uurayi munhu nje, uchauraya even hama yako. Vese vasingafambi naJehovha muchava varoyi, because kana vekwenyu vakuropafadzwa, inzwa vanhu vaMwari, Kaini akaurayira Abheri kuropafadzwa kwaakaitwa. Kana ukasafamba naJehovha mugore rino, ucharomba. Vese vanoramba kufamba naJehovha vacharomba, because muchaona vana Abhero vachibudirira, ende muchatsvaka muti. Kaini akatsvaka mushonga wekuuraya Abhero. Kachiti mushonga, handirevi muti, ndinoreva akaputigwa neshavi rekuti auraye, nokuti akanga asina kufamba naMwari. Kana ukasafamba naJehovha, uchautsvaka mushonga. He killed and murdered his own brother because haana kufamba naMwari. So Mambo Sauro vakafamba vega. Kana ari saSauro, ndiye akaona unonzi moto. Kudonamata, no answer. Kudoti kun'anga, amini, kuvaprofita, no answer, until akaenda kun'anga. Kuenda kun'anga chaiko, munhu mukuru akaenda kun'anga kumukadzi akanga achishopera ikoko, akanobatwa futi kuti iwowo ndiwe nhingi, iwe uri munhu wekuchechi. Ah, uda kundiuraya, uda kunditeya. Hanzi handida kukuteyai, ndiprofite, ndimutsire Sameri. Ukasafamba naMwari, uchatsvaka vanhu vaMwari kunyange vakafa, kuti dei vangu vari vapenyu. Uchademba vaparidzi nevakafa. Ukasafamba naJehovha, ukasafamba naJehovha, uchaenda pan'anga. Uchamwa zvisina kumwiwa nemubereki wako, uchadya zvisina kudyiwa nehama yekwako kana mai vako havanambosvikako. Vese vasingafambi naJehovha vachafamba nerima, vachafamba nedhiabhorosi. Uchaita manjuzu. Ukasafamba naJehovha, uchaita meeting pasi pemvura. Vese vasingafambi naJehovha vachabva pakakwirira vachienda pakaderera, from a king kuenda kun'anga, achienda kumukadzi waiuka. Kwanzi ndisimudzire Sameri, ndisimudzire Sameri. Brain dzake dzanga dzisazivi. Munhu mukuru akazodziwa naMwari negona mombe rekuzodza aizikamwa ranga rirume rakareba. He stooped so low kuinda kushirikadzi yakanga ichishopera yakapfeka zvikumba. Kana ukasafamba naJehovha, zvekuti uri shefu hazvina kana nebasa rese. Uchabva paushefu ukainda kunobvisa shangu muimba yebepa. Kana ukasafamba naJehovha, zvekusalutiwa zvinopera. All those who don't walk with God will be humiliated, vachanyadziswa. Ndivanani vamwe vakafamba vega zvikavaipira? Samson. Samson walked alone. Vanhu vaMwari, usafambe wega. Samson akafamba ega, akadakara aenda Timuna kunotsvaka vakadzi, akadzoka agerwa, apera simba. Samson akabviswa meso, akatanga kutambisiwa paconcert rangu wedununu. Muzodziwa waMwari anoentertaina vanhu 6000 papati. Kana ukafamba wega, uchatusvugwa meso. Ateresa, munhu waMwari, unokuiswa uyo, unoitiwa mutambi wavanhu, unotambisiwa sinjonjo. All those that don't walk with God, 2025 you entertain people, uchaentertaina nyika. Samsoni ngaatotenda Mwari nokuti vhudzi rakamera. Haleluya! Namata kuti, Mwari, ndakafamba ndega ndikakunyadzisai, meso angu abviswa, asi dzosai vhudzi rangu. Samsoni vhudzi parakamera richidzoka, akanzwa kuti vhudzi radzoka, ende akanzwa kuti simba raMwari radzoka. Akabva ati kune mukomana akanga aripo, imbondisendamisa. Vakomana ka, ukafamba wega unonyadzisa, namai vako vanonyara. Unoziva kuti vanhu vakaungana vachiona Samsoni achidhensa, achidhensa, apa rabofu, apa ari kutamba, achinzi tamba mukomana. Murume akanga aita mukurumbira wakadaro, achiparadza even minda, murume akabata makava 300 aisunganisa nhingi miswe. Unoziva kuti kudii? Zvese zvauri kuita izvi, zvese zvatiri kuona zvichibudirira izvi, ndiMwari uyu. Kana ukasiya Mwari. Tinokuona mavhidhiyo ako pamaYouTube apa, even paFacebook mavhidhiyo ako achabuda, zvichabuda pachena zvese kuti bvu. Izvozvi chiri kuita kuti zvitombopota zvichipora pora, kudzoka dzoka kwaunomboita kuchechi nekumboficha ficha pazvinhu zvaMwari ikoko kwauri kuita ikoko, zviri kutombokubatsira batsira. Buda kai zvino, straight straight, buda pakunamata Mwari. Handiri kuti unamata Mwari hakuna basa. Buda, tinokuona mavhidhiyo, hazvina muswere, zvinotrenda, zvinotrenda. Wagara futi uri chapa rekuti ukaenda mumahotera unenge uchitorwa mavhidhiyo nezvimafoto wakashama. Handisi kuti wakaita sei, ndomboshaya kuti munomboita sei, dzinenge dzabuda. Handiti mune musina brain apo uri kuita zvinhu zvako, but unotorwa mapikicha wakashama nemunhu, woti kwaidelete, waideleta zvawaideleta, unoti yaenda kupi? Tinokuona nengari yekuti wafamba uri wega. Samson akapfekenurwa. Ndiani umwe akafamba ega zvikasabuda mushe? King Uziya. King Uziya dzakafamba dzega, dakara dzakuzvida kuti ndoita zvese. Akadakara apinda mutemberi kunoita zvipiriso zvaifanirwa kuitwa nemapristi. Mapristi akati, "Budamo imomo, uri kuita iwewe, haufanirwi kudaro, uri mambo." Unoziva kuti kudii? Kana uchifamba wega uchagumisira usazivi nemuganhu wako, haumbozivi kuti ndinogumira papi. Vanhu vanofamba vega vanobondera nekupinda mumabasa asiri avo. Siyaiwo, ziva pekudhirowa line. Kana uri pastor, ziva muganhu wako. Kana uri businessman, ziva muganhu wako. Kana uri uchiita zvipi, entrepreneur or whatever, know your limit. Kunonzi Uziya akapinda nemutemberi, the Bible says akabudamo achenuruka kumeso nemaperembudzi. Ukafamba wega uchachenuruka kumeso. Powder yese yatiri kuona iyi ichibatai haibatire. Kana une nharo, famba wega. Kutsvukirira kwauri kuita ikokoko, kumbopota uchidzoka kuchechi, kana kwanditi tiri pano, ngatingobhejerana. Famba wega gwendo guno, imbofamba wega, unochenuruka kumeso. Vese vakafamba vega sauziya akabuda ave nemaperembudzi. The Bible says, "Mugore rakafa Uziya ndakaona Mwari." NdiIsaya aitaura. Airevei? Aireva kuti Uziya akafa asati afa. He was dead spiritually before he died physically. Unofa usati wafa. Kana ukafamba wega unochenuruka. Judas Iscariot dzakafamba dzega, dzikaenda dzikanopiwa zvimari, dzikadzoka. Bhaibheri rinoti akanorasa mari dziya, hapana kana imwe chete yaakadya, kana sendi haana raakadya. Akarasa mari. Vaiva vakati, "Tinei nazvo? Hatinei nazvo zvauri kuda kuita izvo." Unoziva kuti vanhu vauronga navo vanokukangamwa kana zvavo zvaita. Vakati, "Hatinei nazvo zvauri kutaura." Judhasi akaenda akanozvisungirira. Mukaverenga pamusoro pestori dzaJudhasi, unonzi azvisungirira afa netambo yakarega, ndokubva Judhasi adonhera pasi akaputika mauro, akaenda pazhe. Kana ukafamba wega uchaputika. Famba wega ka. Ukafamba wega mukati megore rino, izvozvo zvokumboti wakamboita zvokunamata, unless wakanga wakagara usinganamati hako, ah. Asi kana uchimwe wamboita zvokunamata, Satani hakuregi. Moment yaunosiya Mwari, you are gone. Munamato watingangoda kuita panguva ino ndewekuti, "Tenzi, bvumai ndifambe nemi sezvakaita Enoki. Handingambofambi ndega, dutu riri kuvhuvhuta, mirau yakateiwa. Tenzi, bvumai ndifambe nemi." Ndokuimba kwemi, "Obvumai ndifambe nemi sezvakaita Enoki, mubate ruoko rwangu." Hakuna kubata Jesu ruoko. Teresa, ukabata Jesu uchamurega. Rega Jesu akubate. Kana akubata anoenda newe, chero zvorema anokudhonza. Bvuma kubatiwa naJehovha. I want to pray with young people this morning who are saying, "Pastor, ndaneta kufamba ndega. Ndakambofamba nemukomana, Mwari asipo, akandisiya ndisiri mhandara. Ndakafamba nababa vangu, vana mai vasipo, Mwari asipo, ndikasiyiwa ndaitiwa abused. Ndakafamba nevakomana vemutaundi, ndikatoregwa zvandandinahwo. I want to walk with God 2025. I want to walk with God." Ndakafamba nemabhururu angu, but vakanditorera zvandakanga ndichida, vakanditorera bhizinesi, vakanditorera pfungwa dzekuvaka musha. Kana ndikafamba ndega, dutu riri kuvhuvhuta, mirau yakateiwa, hatipapfuuri apa. Vanhu vaMwari, chide unoberekwa mumhuri kwayo kwayo, mhuri yekwenyu vagara vachitokufungira kuti wakaromba, nyange usina chawakaita, especially nekuropafadzwa kwauri kuita, uabhere hwaunahwo, wanga wakagara wakatonzi wakaromba iwe. Apa hudi kunamata, ivo vanhu vachiinda kumashopeshope, vari kufamba. Ah, plus hakuna munhu muroika anobatwa kunze kwemupfumi wemumusha, ndemuroi wemhuri yese. Apa unochiwapa zvinhu vachidini chidini, but ndomuroi wavo. Apa hudi kunamata. I want to pray with people who say, "2025, I want to continue to walk with God." Vanofamba naMwari havagoni kushayikwa pabasa raMwari. Vanofamba naJehovha havagoni kushayikwa pakupa zvipo. Vanofamba naJehovha havawanikwi kwezvinhu zviri questionable. Havapfeki senyika, havatauri senyika, havadyi senyika, havaiti senyika. Vanofamba naJehovha vanofamba masikati machena. Vanhu vachapupura kuti ava vanhu vangu. Mozisi anoti, "Vanhu vachaziva sei manje kuti tinemi kana imimi musipo? Nyika dzakapoteredza dzinoziva sei manje kuti tiri vanani kana imi musipo?" Kana tafamba naJehovha, the world will know us. The Bible is very clear: "Let your light so shine before men that they see your good works and glorify your Father in heaven." Is this not your prayer as we come to end of this sermon, that you say, "Handingambofambi ndega, dutu riri kuvhuvhuta, ndoda kufamba nemi. Nyange ndikarwara, ndoda kufamba nemi. Nyange ndikabhuroka, ndoda kufamba nemi. Ngandibhuroke ndinemi, ngandirarame ndinemi, ngandiroorwe ndinemi, ngandigare mukati megota ndinemi, ngandirege kuwana chinhu, ngatide dofo ndinemi. I need to be with you wherever I go." It is better to be in the darkness with God than to be in the light with the devil. Zviri nani kupinda murima tina Jehovha pane kupinda muchiedza kusina Mwari. I remember the story ya yavana vaIsraeri vane kuti naMozisi, "Toda kumboona Mwari. Taneta kunzwa uchingoti kwanzi zvakati naMwari, toda kumuona." Kanzi naMozisi, "Regai ndivaudze." Kanzi, "Jehovha, vanhu vada kukuonai." Kanzi naJehovha, "Hazvina kuipa, vaudze vanogeza." Ah, teresa, kwete kugeza kuningika mwoyo ka, kugeza kukwesha manga. Vakahwera vari mugwizi vachikwesha manga nekugeza. Ndobva kwanzi ngavauye mangwana vaine hembe dzakachena. Vakabva vasvika, akanzi vasaswedera pagomo kana kutarira. Ipapo kunonze gomo rakatanga kupwititika utsi, rikatanga kubvunda, mukabva maita mupande, ndobva maita dima rinotyisa. Vanhu vakatizira mumatende, vakadedzera kuti, "Mozisi, taura zvako naMwari, tinonzwa zvaunenge wataura." Chandofarira panyaya iyi, Mozisi, apo vanhu vaitizira mumatende, iye akatizira mugomo. Imomo maitinhira, imomo makanga mune chiutsi, imomo maipwititika, gomo richibvunda, akatiziramo. Akati, "Musatiza kani. Mwari wazviitira kuti kana maona abvundisa gomo, pamuchafamba muupenyu, zvese zvinokunetsai achazvibvundisa. Kana aita kuti gomo ripfute, zvese zvinokunetsai muupenyu zvichapiswa naJehovha. Kana chiutsi chaputira gomo, haangatadzi Jehovha kuunza chiutsi kune avo vanenge vachikunetsai." Saka kutya uku rufaro kunoda kuti muzive kuti Mwari is a protector. Iye abvundisa gomo, haangatadzi kubvundisa problem yako muupenyu. Unodisa here kufamba naJehovha? Namataneni panguva ino. Ishe, taneta kufamba ndega, tafamba tega nguva yakareba. Totokutendai kuti maingoyengerera muri padhuze muchitidzoka kani. Nhasi tadzoka, toda kufamba nemi. Takambofamba nevanhu, Baba, musipo. Takambofamba nevasikana vedu musipo, but hei, ha, maitiro azvaa zvakuita zvaisahwisiki. Toda kumbofamba nemi mumabhizinesi chaimo, toda kufamba nemi. Let Zimbabwe walk with you. And hatidi kukubatai, takambokubatai tikakuregai. Chitibatai murimi. Kana matibata, muchatidhonzera kwamuri, nokuti shoko reinoti vese vanofamba nemi vachasvika. muumambo hwekudenga. Muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Amen. God bless you. Ngandifane naJesu awe mponesi wangu ndizadze nerudo ndipfawise senjiva ngandifambe saJesu murwendo rweripasi ndiri murombo mweya garai neni mponesi kana achinzwa shiri dzimwe dzichiputsika adziitire mutsa ngedi anondinzwawo anonditungamira nekundiregerera ngandiitwe mutsvene garai neni mponesi ngandifane naJesu mukurarama kwangu ndizorore kunemwi panzvimbo inyerere ndibarwe patsva ini nerudo rwake Jesu ngandiwe nerutendo.